vadikani tinoramba chingokutendai nesarudzo yenyu yekuti sarudza tiri muchirongwa maisamba show. Svondo rakapera takambotaura pamusoro pekufanana, pekuti zvitendero zvese zvakakosha, kufanana neuremu hwazvo zvakakosha. Nhasi ndakoka zvakare vana baba vandakandipa ndinawo svondo rakapera, pada manga musingatandadzane nesu, regai ndivape zvakare mukana wekuti vazvisume kwatiri vachitudza mazita avo nechitendero chavakamirira. Ndikuramba ndichingokumbirira vechijudha havana kukwanisa kubatana nesu zvakare kunyange svondo rino. Ndombouya kwamuri baba. Ndinotenda. Ini ndinoitwa Pastor Chikato, ndiri kuchiKristu. Ndinotenda. Ndinokutendai. Ndinotenda Dr. Kisamba. Ini ndinoitwa Sheikh Asali, ndobva kuchitendero cheIslam. Ndinokutendai nokudzoka zvakare svondo rino. Ndinoziva kuti svondo rakapera takanga tasiya pekuti ko izvozvo zvinoverengwa izvi zvine basa nechikoro here, zvine basa nenzwisiso here, kana kuti zvinhu zvatinopiwa namusika vanhu. Ndiri kuuya kwamuri baba Chikato. Sezvatambotaura tichiti ndakamira ndakatarisa kuchiKristu, Bhaibheri redu ibhuku ranyorwa nevanhu vakafemerwa naMweya Mutsvene kuti vanyore shoko raMwari. Zvino zvarinoreva zvimwe chete. Ukavhura vhesi iri muBhaibheri inongoreva zvairi kureva, asi hondo ndeyekuti vanhu vanoda kundoindapreta zvakasiyana. Zvino ndichida kundopindura pamuri kuti munhu anogona here kuti vanogona here kundosiyanisa kana zvigona ndosiyana. Zvinondosiyana pakuti mumwe anondoya nepfungwa dzake mushoko raMwari, mumwewo oparidza, asi pfungwa iri yokuti kana kuti pfungwa inofanira kungonobuda whether zvataurwa nani kana zvataurwa nani. Meaning yeBhaibheri rinongori imwe chete. Tingazongosiyana pamaapplication, asi meaning neinterpretation yatoti interpretation i1. Kana shoko richingoreva kuti usafamba nepapo uchinda apapo, unofanira kungoregera kufamba nepapo uchinda ipapo, ndio zvarataura. Hazvichinjirwi zvichinzi maybe kana ukazofamba uchida zvinoda kana rangoti apa hapafambwi, ndio zvariri kutoreva. Meaning ndio imwe chete. Mashoko makukutu ari kutaurwa nababa vakamirira chiKristu kuti hazvisanduke, hongu tingazvitaure nendimi dzakasiyana, nemitauro yakasiyana, netsanangudzo dzakasiyana, asi hazvifaniri kutibvisa paunyorwa. Ndiri kuuyawo kuKorani. Zvinofamba sei baba? Korani iri nedzidzo zveIslam notoita kuti udzidze kuti uzvizive. Nekuti kana usina kuti udzidze hauzivi kuti Korani riri kuti chii, Mwari anoti chii. Nekuti Korani rinopinda pazvese zvatinoita muupenyu, pakunamata kwedu, pakuroora, pakurambana, pakutenga, pakutengeserana. Saka kana usina kudzidza hauzvizivi kuti zvinofamba sei. Asi zvekare wadzidza kudaro, Mwari vanokupa iwo nzwisiso inosiyana. Nekuti mumwe munhu akanzitsanangura vhesi iyi anogona kutsanangura kana kuri kunyora anogona kunyora 1 page. Asi umwe zvekare munhu anogona kunyora iri bhuku iri vhesi iyoyo. Saka kunzwisisa nechipo chekunzwisisa chinogona kusiyana tapikwa naMwari. Asi kusiyana kwekunzwisiso iyi netsanangudzo hazifaniri kuve zvinopikisa Islamu yacho kana zvakataurwa kana kutsanangurwa nemutumwa Muhammad. Saka kudzidza kuripo, uye Mwari vanopa chipo chekunzwisisa kune vanhu zvakasiyana. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kupenengurwa, zvinhu zvinotibatsira izvozvo, nekuti kazhinji isusu tiri pasi apa ndisi tinonetsana, asi muri kuona kuti musika vanhu mumwe chete, kunyange tikamudaidza nemazita akasiyana siyana. Ngatimbotii munhu afamba zvisiririzvo, zvisingadiwe, anoitwa sei? Mese mataura muzvitendero zvenyu kuti munhu ane sarudzo yake, munhu ane sarudzo yake. Tikanyanyokudza sarudzo yemunhu, hazvitibvise here pachitendero chechiKristu kana kuti bvisa here pachitendero chechiMuslim tikakudza sarudzo sekutaura kwamuri kuita? Ndombouya kuna baba Chikato. Ichokwadi, muchiKristu hatinyanyi kukudza zvinodiwa nomunhu, nokuti sezvatambotaura tichiti shoko raMwari, zvakataurwa naMwari ndo zvatinorarama. Asi yes, tine vanhu vanokundikana, vamwe vanotadza. Isusu kuno tinotenda kuti pauya Jesu auya kuzotiregerera pazvivi zvatakaita. Saka nesuwo chero tichiapurocha munhu, tine mukana wekuti munhu anogona kutadza, asi munhu anogona futi kutendeuka. Saka tinopa munhu mukana uye tinodzidzisa munhu. Kana azoramba, kutongawo futi hakusi kwedu, kutonga ndekwaMwari.
Saka muchiona kuti dzimwe nguva munhu anogona kutoita zvaanoita, asi isu sechechi chatinogona kungomisa dzimwe nguva kungokuti izvi zvakadai hauiti, izvi zvakadai hauchakwanisi kuita kana muri muchitendero chedu, asi anotonga nekuzoona kuti munhu wadai unodai ndiMwari. Ndo zvatingataura. Mashoko akanaka edzidziso kuti ane izwi rekupedzisira ndiMwari ndouya kwamuri Sheki. Isu muIslamu pekutanga tinoti munhu ane sarudzo yekutenda kusarudzo chinhu chaanoda, ngave Islamu kana kuvhuma Islamu kana kuramba. Asi kana wapinda medu muIslamu wakufanira kuti utevedze gwara rayo, nekuti wapinda muIslamu saka wafanira kuti utevedzere mitemo yacho. Asi kana watsaudzira mitemo semunhuwo unogona watsaudzira pamwe dzimwe pada vene kutenda kushoma kana kuti waitawo wakundwa unodzokera mugwara ukumbira Mwari regerero, Mwari vanokutambira. Asi ukaramba wotsaudzira uchiziva chokwadi, uchiramba chinoita zvakaipa, ndipo panozopinda Mwari ipapo. Mwari vanokurova neshamhu yavo, vanokuranga. Kana kuti iwewe kana watsaudzira wakanganisa kodzero dzevanhu, wachikwira kodzero dzevanhu, vanhu vaye vanozoya kwauri vakuda kodzero dzavo. Pada watora mari yemunhu, chikwereti yemunhu, wakuramba kudzosera. Munhu uya ane kodzero yekuti atore matano kuti umpe mari yake. Kana waitawo mhosva iwewe, warova munhu, wakwadza munhu, pachitendero zvekare pane mitemo inokubata ipapo. Asi isusu tiri muno muZimbabwe hati-apply mitemo yeIslam, asi unenge wakuenda kune vemutemo kuti wachikora mitemo, wachikora kodzero wadaiso, matare edzimhosva ndio anenge akuzopinda kuti mhosva yako iyi mapurisa anozoona kuti zvingaite sei pane zvawaita. Saka kana waita iwewe zvawaita zvingave zvakanaka kana zvakashata, zvine mubayiro. Kana zviri zvakanaka zvine mubayiro wakanaka, kana zviri zvakaipa zvekare zvine mubayiro wakaipa, zvichienderana nematadziro awaita, unorangwa naMwari kana unorangwa nemutemo. Mashoko edzidziso ane udzami anzi hero jira kufuka kana kuwarira. Kana waita zvakanaka, zvakanaka zvinokutevera. Kana waita zvakaipa zvinokutevera. Nekuti wongoro netsvakiridzo iri kunyatsoratidza kuti paunotadza pane kamwe kamunhu kemukati kanokunyatsokuudza kuti ndiri kunyepa hangu, izvi hazviso zvandakaitwa izvi hazviso zvakafamba zvakadai. Asi kana wazvinyepera, aiwa, mubayiro ndewako. Kana tikatadza kupindura mubvunzo wandiri kuda kubvunza iye zvino, tinogona kuzoupindura muzvikamu zvinotevera. Vanotaura kunyika vanoti rudo ibofu, love is blind. Tobva tachiti baba wenyu, mwana wenyu baba Chikato nemwana waSheki vadanana, zvoitwa sei? Ngazvipindurwe muchikamu chinotevera. Vadikani, tinokutendai nokuramba mune tiri muchirongwa Maisamba Show, umo tiri kutarisa kukosha kwezvitendero zvese. Tinoziva kuti imi makatikoshera nezvitendero zvese zvakakosha. Kana maita sarudzo yechitendero, tapota nyaya iri pano ndeyekuti tedzerai zvamakasarudza. Asi shoko rimwe chete rakura rataurwa pano nderekuti tese tiri kuenda kuna Mwari mumwe chete, musika vanhu mumwe chete, kunyange tichimudaidza nemazita akasiyana siyana. Muchikamu chapfuura ndabvunza mubvunzo wekuti vanhu vanoti rudo ibofu. Vanhu dzimwe nguva pavanotsvetsvana, pamwe vasangana kwavasangana, kana kuti vanogara nharaunda imwe chete, ndabva ndapa muenzaniso wana baba vangu vari pano kuti mwana wababa Chikato wadanana nemwana wababa Sheki. Munoitora sei kana taakuchitendero baba? Kana tiri kuIslamu, murume anobvumidzwa kuroora mukadzi muslim, anobvumidzwa zvekare kuroora mukadzi mukristu kana mukadzi wechiJudha. Nekuti ava maKristu nemaJudha tiri kuchitendero kweIslamu, tine rukudzo rwatinovapa kuti vanhu vane chitendero vakapiwa magwaro, kuti Jesu akapiwa gwaro naMwari uyezve Mozisi akapiwa gwaro. Saka vanonzi vanhu vebhuku, vanhu vakapiwa magwaro. Saka naizvozvo musima anogona kuroora mudzimai murume muJudha kana muKristu. Asi zvinozosiyana apa kuti kana ari mukadzi wechimuslimu haatenderwi kuti aroorwe nemunhu asiri muslimu. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti baba ndiwo musoro wemba. Zvino baba kana vari musoro wemba wasiri muslimu, zvakureva izvo kuti mumba mavo vachazotonga nemutemo usiri weIslamu. Vachati iwe hongu uri muslimu, asi mumba mangu munomu ndoda kubekerwa doro kana 7 days, kana kutenga doro, kana kuti pfeka zvipfupi, kana kuti beka nguruve, zvichaita kuti mudzimai uye ava anorasa chitendero. Saka naizvozvo kuIslamu
mudzimai mukadzi wechimuslim haabvumirwe kuroorwa nemunhu asiri muslim. ndizvozvo mazvipindura zvakanaka. Regai ndimboenda kuna baba vechikristu tinzwewo kuti imimi munozviita sei kana kuri kuchikristu mwana adanana nechitendero. Vechimuslim vataura kuti aiwa mozisi ariko kuold testament, saka majudha vanogona kuti tifambidzane navo, makristu tinogona kufambidzana navo kana ari munhu wechirume. Ndinotenda zvakare. Isusu kuchikristu tinodzidzisa kuti kana tichiroorana ngatirooranei pachedu, muchitendero chedu chatinoziva nechatakatenda tose. Asi kunyange zvakadaro, sezvamambotaura, mumwe unogona kunzwa kuti ndawana mwoyo wangu waenda pane uyu. Isusu kuchikristu hatina patinogona kukurambidza kuti waaitirei chakadai. Isu tinotenda kuti munhu wese ane sarudzo yake paupenyu. Tinotenda kuti kana ukada munhu wako wawada, iwewe ndiwo wada sarudzo iyoyo. Asi isusu tinodzidzisa padziso yedu inenge ichiti zvakanaka kuti dai waroorana nemumwe ane chitendero chaunotenda. Asi kana zvazoitika hatigoni kukurambidza, hatigoni futi kumira nokuti isarudzo yomunhu. Sekusarudza kwawakangoita chitendero, wakasarudza kuti ndoda kupinda muchitendero chakati. Saka ukaroorwa, asi tinoita tokudzidzisa kana waenda kumuslim. Ndikaita sendinopinda pakati penyu, ngatimboti waroora mukadzi wechimuslim anogona here kutendeukira kuchikristu. Ndozonzwawo zvakare kuti murume wechikristu anogona here kutendeukira kuchimuslim. Ndinotenda izvozvo ndo zvatinenge chitraya kuda kundobatsira. Ndo pana chitaura chiti munhu anenge achita sarudzo yake. Zvino kana ukatora ari kutenda kana kuti ari kunamata ari kuchimuslim, ane dzidziso yake yavanodzidziswa ikoko. Isu kuno tine dzidziso yedu. Zvino kana ari murume sezvavataura, murume anoti kunoku ndo kwatinopinda, ende mudzimai wese kazhinji anopedzisira ongopinda kukereke kana kuti kumoski kunopindira murume wake. Ndizvo ndaona kuti zvinonofanana nekuti kunyange kuchikristu imi muri kuti musoro wemba ngauteeredzwe nokuti ndo musoro wechitima. Kuislamu ndizvozvo musoro wechitima ngauteedzerwe kuti tione kuti zvinofamba sei. Pane here zvamungade kuti mutaure kuvanhu kunyange zvandisina kubvunza zvinoita kuti zvitendero zvikoshe? Nekuti kune mumwe munhu akagara ari kutandadzana nesu ari kutorasika izvozvi kuti vari kutaura nyaya yeiko. Seiko zvakakosha kuti ndinge ndiri kuislamu? Sei zvakakosha kuti ndinge ndiri kuchikristu? Imi mumazwi mashoma baba, nemi mumazwi mashoma mungati sheke. Saka chitendero chakakosha nekuti chinokupa gwara muupenyu, nekuti unoziva iwe kuti kuna musiki kumusoroko, nekuti kana pasina musiki hapana chanyanya kutya iwewe, nekuti unongoti ava vanhu ava unogona kusatya. Asi ukazwa kuti kuna Mwari kuna musiki ende ane mutemo wandofanira kuti nditevedzere, ende kudenga kune gehena, kune paradiso, unenge uri mugwara gwara rakanaka. Uye zvekare iwo semunhu mararamiro aunenge uchiita unowana matambudziko akasiyana siyana, mamwe ekuti hapana munhu anokwanisa kukubatsira. Ndizvozvo ndichiri pamuri, munodaira here kuupenyu hwekudenga kuti kana tikafa pane rino pasi kune imwe nduramo kumberi? Hongu tinotenda muupenyu hwamangwana kuti ukafa munhu tichazove muguva, tave muguva tichazomutswa naMwari, tozotongwa mabasa edu. Kana waita mabasa akanaka uchienda muna Mwari uchienda kuparadiso, asi kana waita mabasa akaipa usingatendi muna Mwari uchienda kugehena. Ndizvozvo ndiri ngodzoka kwamuri baba, kuti ari kutandadzana nesu asingazive kuti zvakakosha izvi zviri kutaurwa nevarume ava namai, munoda kumuti kudii? Muupenyu huno hwatiri kurarama, munhu wese ari panyika pano akasikwa naMwari. Chinhu chingava chakaipa kuti ushayiwe kuremekedza akakuita kuti uve panyika. Saka zvinokosha kuti munhu ave naMwari waanotenda, ave nechikristu nechitendero chaanotenda. Now zvinobatsira chii? Pane mashoko ataurwa anzi nokuti rimwe ramazuva kuchava nokutongwa. Saka kana baba vakatisika
vakange vachida kuti vana vavo, ndofunga mambotaura statement rakanaka ramati ndi baba vane vana vavo, mumwe wopinda nepapo mumwe achipinda nepapo muchizama kutsanangura zvitendero. Zvino baba vamwe chetewo vane vana vane shungu, vane pfungwa inoti vana vanofana kuramba vachiremekedza vabereki vavo. Zvino kana isusu tichinamata tiri kuti mwana wadzokera kuna baba vake anofana kuva neukama nababa vake. Kana mwana ava neukama nababa vake, baba ava vane zvavanoitira vana vavo, baba ava vane zvavanopa, uye ndo patazotaurwa paya kuchinzi kune paradhiso uye kune gehena. Kana mwana wavo akasateerera, mwana unoenda kugehena, asi mwana akaita zvakanaka, mwana unoenda kuparadhiso. Saka zvakakosha kuti munhu azive kuti upenyu hwepanyika panapa hune pauchaperera. Asi baba vanoda kunamatwa kumusoro uko vane nzvimbo yavakagadzirira umwe nomwe mwana maringe nemabatiro anoita paupenyu. Izvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa nemakocheri vemweya yedu, vadikani, vateereri nevatariri, muri kuona kuti zvese zviri kufananaka. Upenyu huno hune mutemo inotarisa kuna Mwari. Upenyu huno kana hwapfuura kune kunoendwa. Zvitendero zvese zviri pano zvazvibvuma. Ngasangane muchikamu chekupedzisira. Vadikani, tinokutendai nokuramba muri kutandadzana nesu tiri muchirongwa Maisamba Show, apa patiri kutarisa kukosha nekubatana kwezvitendero zvese. Vanga vachitandadzana nesu vanzwa kuti zvakawanda, tinongori nemazita akasiyana. Asi patanga tichikurukura, sheki vataura vakati kuchitendero chechiMuslim munhu anotendedzwa kuroora madzimai mana kana achigona kuvaenzanisa, achigona kuvachengeta. Regai ndimboenda kuna baba wakamirira chiKristu, baba Chikato. KuchiKristu tiri kuona kuti munhu anotendedzwa kunge aine mudzimai wake mumwe chete, zvikuru sei nemuchato watinoti muchato wekuchechi. Asi kuseri uku tinenge tichinzwa kuti vava baba vanomwe mukadzi ari kumusha, vanomwe mukadzi, zvinofamba sei? Pega pega chero tikaita chinhu chakanaka, munyika chero mukaita mutemo, nini dzinotowanikwa. Kune vamwe vanonyepera, kune vamwe vanonyengera. Asi kunyange zvakadaro, hazvichinji zviya zvandambotaura kuti shoko raMwari rinoti zvakati. Yesi vanhu vangatadza, yesi vanhu vangaita sei, asi hazvichinji. Ichokwadi tinotozvinzwa, matotaura zvekuroora chete, nevanotomwa doro varimo. Ende vamwe vachitoparidza vachitori vashumiri. Vamwe vachiti ende tingatotaura kuti mwana wesangano zvinotoitwa nevamwe vanhu vanenge vachitori vakuru. Asi wedha zvaitwa nani kana zvaitwa nani, hazvitenderwi. Shoko raMwari rakangoti murume umwe chete nomudzimai umwe chete, uye rakatirambidza kunwa zvinodhaka. Hatitenderwi, asi vanhu vanozviita havo. Handigoni kuti tivarambidze. Tinoona ndikaita sendinopinda pakati penyu, vanhu vanonorapanura sezvamambotaura. Ndoziva kuti muri vaviri mambotaura kuti dzimwe nguva pakutaura paye tinorapanura zvakasiyana. Vanhu vanotaura kuti tinorambidzwa zvedu doro, asi munana wekutanga wakaitwa naIshe Jesu ndewekusandura mvura kuita waini. Saka doro rakanaka. Vamwe ndora vanomira naro, vamwe vanongotsvaga chimwe. Ndinoda kuti mumbozvifunga ndichimboenda kuna sheki. Zvimwe zvamungade kuti vanhu vazive pamusoro pechiMuslim ndezvipi? Pada zvandisina kubvunza, pada zvandambobvunza. Ndingakuti kuti nini chiMuslim muZimbabwe vashoma kana kuti hachinyanyi kuzivikanwa nevanhu. Saka chinoita kunge chitendero chemabvakure, nekuti kana itaurwa inonzi chechi yemachawa, chechi yemaIndia. Asi Islamu ndiye pasi rese, ndiye munhu wese. Chitendero chekuti anoda kuchipinda anogona kupinda. Saka haisi chechi yemachawa kana chechi yemaIndia, ndiye munhu wese. Nekuti Islamu zvinoreva kuita kuda kwaMwari kuburikidza nekunamata ari mumwe chete nemagwaro ari magwaro Korani nedziso dzaMuhammad. Uye zvekare Islamu yangofanana nawo nezvimwe zvitendero panhau yekuti ine mitemo, ine magwara, ende pane zvimwe zvinogona kunge zvichiitwa nevamwe vanhu vashomanana, asi vanhu vozova nepfungwa yekuti Muslim wese anoita izvozvo. Zvakafanana nekupfurikidza mwero, kana kuti vamwe vanoita zviye zvekuti kunoita zvekurwiswa zvanaterrorism nezvimwe zvakadaro. Izvo hazisi zvinoitwa nemaMuslim ese, asi kungoti vashomanana vanozviita. Nekuti katarisa pasi rese tinoona kuti maMuslim ari kusvika iwo 2 billion ndo namba yavo. Asi pa2 billion ava vakawanda vacho vanhu vakangoita sevanhu vese, vekuti ane mhuri yake, anomoka kuenda kubasa, aida kuti vana kuende kuchikoro,
asi munhu anowanikwa aita mhirizhonga kana kurwa nevanhu kana kunetsana nevanhu. Aiwa, ndizvozvo tinokutendai baba nekunyatsotsanangudza, nekuti hongu kana vanhu vasingazvizive ndosaka tiri pachivhitivhiti, nekuti kana tiri pano tiri panyika yose, tiri kumugodhi, tiri kumapurazi, tiri kupi, nekuti tinoda kuti vanhu vasarudze vachiziva kuti zvitendero zvakawanda. Hatidi kuti munhu azoita chikonzero chekuti chitendero ichi handichide, nekuti honai pane tusiyano tushomanana ityotyo padando tungakunyengeredze. Baba, munoda kuti kudii mumazwi edu ekupedzisa nekukurudzira kubatana kwezvitendero? Ndinoda kuti munyika medu yeZimbabwe takaitirwa chinhu chakanaka, takapuwa inonzi freedom of worship. Mumwe nomwe unoshumira kwaanzwa nemwoyo wake kundoda kushumira, hazvirambidzwi ukafuma wakadai. Asi isu kuchiKristu tinodzidzisa tichitenda kuti munhu wese auya anouya nenzira imwe chete sezvatambotaura iri muna Kristu. Zvino ndangaida kundopindura mubvunzo uyo wamama ndibvunza wedoro pakana, wedoro pakana. Ongo Ndichiti nyaya inogona kutorwa nemunhu inogona kuva 1 kana 2 dziri muBhaibheri. Iyoyo munhu agomanya nayo achiti pakachinjwa waini. Asi tikatasa wanga uri mutambo pakanga pari pamuchato, kundomubvunza kuti pauri kumwira pamuchato here, munhu anogona kutadza kuupindura. Uye kuti abvunza kuti iri kunzi waini yakagadzirwa kwaireva chii, nokuti wedro kutoti waini ukatenda kuchiGiriki kwacho rinotaura zvinhu zvakawandisa. Hazvitorevi a strong stuff, it was just a soft drink yakatogadzirwa naJesu. Asi waini inogona kureva zvakawanda, a soft drink kana kureva zvinodhaka. Saka zvinodhipenda kuti munhu wafunga kuda kudini, afunga kudhakwa anotaura zvaanofunga. Ndizvozvo chaizvo zvinonwiwa ndivatari nevateereri zvakasiyana-siyana. Zvakare iwaya mawaini kana tikaatora tingoti rese idoro, chinwiwa dzimwe nguva chinoiswa patafura kuti vanhu kuti vadye, chinoita kuti kanzara kauye kana kurezva nzara. Saka imimi hero jira kufuka kana kuwarira makasununguka kutiridzira kana kutaura nesu panhare kana pamaplatforms edu epasocial media akasiyana-siyana iwaya. Saka izvi zvechimuslim baba, izvi mukati menyika yedu mune mahedhikota here, zviri munzvimbo dzese ndanzwa muchitaura kuti vanhu havanyanyonzwisisa. Zvechimuslim zviri munzvimbo dzakawanda here? Mazvano zvakuti wandei, asi patinowanikwa pane panonzi mamosque nzvimbo dzakawanda anowanika mari mnoma arimo. Saka munhu aida kuziva zvakawanda nezve mamuslim anotsvaka pane mosque. Kwota zvekare tine zvikoro zvemamuslim zvakaita kunge cheKwaterfalls, kune chikoro chinonzi Darul Ulum chiri kweKwaterfalls ikoko, nezvimwe zviri munzvimbo zvakasiyana. Ichocho chinenge chichidzidzisa zvechitendero chenyu? Chinodzidzisa vana zvechimuslim zvakadzika. Ndinotenda. Pane mubvunzo wandinoda kubvunza nguva yedu isati yanyatsobatana nesu. Ndanga ndichida kubvunza kuti ndinoziva kuti kuchimuslim uku kune zvinhu zvakasiyana-siyana zvinoitwa. Pane zvimwe here zvamunoti zvakafanana, nekuti muKorani tinoona mune nyaya dzana baba Abrahamu, muna dzana Maria, mune zviri muBhaibheri umu. Ndokakubatana kacho here, kana kuti svondo rino rakapfuura iroro ndakaona paine rimwe bira rechimuslim rinoitwa ravanouraya mhuka vachiti ndizvo zvakaitwa nababa Abrahamu. Apa tapfekedzana sei apa? Saka tingangoti chitendero chakabva kuna Mwari. Saka Islam yacho yakabva kuna Mwari nekuti Mwari ndiye akatuma Muhammad. Kristu yacho chakabva kuna Mwari nekuti ndiye akatuma Jesu. Judaism yakabva kuna Mwari nekuti ndiye akatuma Moses. Abrahamu akatumwa naMwari. Saka maitiro vatumwa vese ava tinovaremekedza, tinovakudza. Zvokuti kana iwewe ukaramba Jesu hausi Muslim, ukaramba Abrahamu hausi Muslim, ukaramba muprofita mumwe chete bedzi hausiri Muslim. Saka naizvozvo saka takaita mutambo uyo wekuti tinoteedzera touraya mhuka baba Abrahamu. Nekuti baba Abrahamu tinotovakudza. Ende zvakare muIslam kana tichitaura mazita evatumwa ava hatingotaure zita, tinoti kati Abrahamu tobva tati rugare ngaruve kwavari, kupa rukudzo kuti anga ari mutumwa waMwari. Jesu rugare ngaruve kwaari, Muhammad rugare ngaruve kwaari. Ndomatauro atinoita nekuti vese vatumwa waMwari tinovakudza. Ende zvakare vari muKurani macho nyaya dzavo dzirimo. Kana amai vaJesu Mero vatone chapter yavo
unotaura pamusoro pezvavo. Anana Jobho varimo, anana Abrahamu, anana Isaac vese varimo. Saka ivavo nhau ndeyekuti source kana kuti kunobva chitendero kumwe chete. Tinozvitenda chaizvo, tinotenda kakubatana ikako, nokuti isusu ngatiregei kuramba tichingopatsanurana. Baba vataura kuti pese patinotaura vatumwa vese ivava nevashandiri vashumiri vakauya kare kare ivavo, ngatiisei kuti rugare ngaruve pavari. Regai nditore mukana uno wekukutendai chaizvo. Ndoziva kuti muri vanhu vemabasa. Ndinokutendai Sheki netsanangudzo dzamatipa. Ndinokutendai Baba Chikato. Ndinokutendai nokumirira zvitendero zvenyu muzvokwadi. Mamirira muchirakidza uKristu, muchirakidza uMoslem. Hazvina kufanana nezvinoitika zviya kuJocho, kuti vanhu mukangotaura zvavakasiyana vabatana huro vakurwa. Asi ndaona muchivhurirana mvura, muchitaurirana, muchitaurana mavhesi enyu zvakanaka. Zvakadii zvakare kusangana, nokuti zvino hatisisina mukana. Munongoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMaisamba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ndino wenyu Dr. Rebecca Chisamba.